Ropa fadzo. Nice. Ropa wachena. Very cute guys. Now ndatonzwa kuda mwana musikana guys. Mwari tipewo mwana musikana. Ndokumbirawo. Very cute. Ndari kubuda mavidhiyo. Yora ropa. Ropa. Wo, ichibhuruga anozokwana pamechokwana. Anokwana. Wo. Chipengi. Ndechemari. Iwe. Iya, zvakanaka ini vanomwari ka. Eso, chapindira. Yeni katoni. Tauro. Tauro la ropa. Eso. Buya ropa. Wacha. Mr. Pep. Mukabata mira ikoko tiratidze kuti iwe rakakura ukuratidza reseri. Unokwana karopa. Chimboita isembo bereke Toni. Chimbo ipa muropa abo berekwa na mbuya azvo Toni. Hembe dzakanaka dzavanomwari. Jealous down. Anzisa. Ropa. Fadzo. Gadzirisai tauro. Ariswederao. Yes. Aone. Izo. Nodana icho. Ropa. Ropa. Tamara uya patizora ropa. Ropa chena. Tune ropa. Icho. Mwana chena. Ropa. Berekwa netauro idza. Iwe. Netrek sutu yake mashuma. Iri bheke iri ina ntozi kuti munei. Ndakangosvika ndikaritora ndakasvika rava kuHarare. Munhu uri kuHarare akatotumira izvozvi. Since vana hahani vakashanda chaizvo uye nhasi vapfuma vachishanda vakaita zvekurovera zvinhu pasi. Uyomboratidza zvavaita. Kachiri katimbovapo something for something. Right. Ish. Vaone. Zvaitwa nana Mucha zvekuflooring uku. Handiti. Vana bhirija vari kusimudza. Tasaone makuseni tambo tasaone zvekuita na bhirija. Makuseni patauya makuseni kuma5 mudhuri wedu wangu wari muzasi but kuna kuti izvozvi watosimuka. Right. Tochiuya kuno saka idamboti mutiudze mofunga kuti munei inotora ropa yekereyo. Inotora ropa. Yatsere pa. Apa pakazvidaro imba zvenyu. Kosekereshi. Ropa uye mundudze mofunga kuti munei. Kumbero. Ndiro kufunga kangu kodakalo kuti kuri kutoenda shaisha kutaura. Kana zvisiviri zvona. Ndiro kunga mune imbijo jomwana. Mune imbe jeri jwa. Ndakuudzirai paya uya. Ndakuudzirai. Saka zvandaita sezvandakambotaura paya kumashure kuti havana pekuisira zvimwe zvinhu izvi. But amboti unoziva kuti chika zvimwe zvinhu ngavamboita vachifilawo kana vamwe vakamboshandisawo 1 or 2 vamwe vakazvichengetawo zvinochengeteka zvakangonaka zvakare. Handiti saka ndangokupayiwo zvimwe zvandakupaiwo nekuti mufanira kushandisa pamusoro tangane apa kuipo yekugeza toenda kumafuta toenda kuhufu izvokudzwa shuwayo toenda kushuga toenda kuraisi wakanaka chaizvo. Toenda kumunyu. Mwari ngavarikudzwa. Ngakudze. Toenda kusefi. Maiwe. Ndakuda simba. Saka apa toenda kuserevita. Ropa.
Tovitakapa. Iwe muchachonzi chichi. Auzichi. Ndofungira mapamba. Mapamba. O mapamba ako. Mapamba. Sa mapamba ndio udopfekedza ikirere. Mapamba. Ayo. Ndio udopfekedza uyu. Anokwana manje. Oh. Anokwana rekera uyu. Chimbomisa pasi. Mise pasi. Ukadzika. Papa anokwana ere mapamba manje. Andizi. Hauzizi. Hausitomomona. Ura wantoni. Tuone kuti pamba ere anorikwana. Bata. Enopa apua bota. Oh, usuzano fra papi. Hey. Ichi. Ipamugoko. Ipamba. Ropa anokwana ere baba. Usabvisa chipepa. Ropa anokwana ere baba. Akwana. Saka unofunga rokwanani. Akwana iwewe. Ndirako. Oh. Unozondere. Ropu. But manje unozochi atizodi kuti awandise stereki panguva imwe chete because ndakazomboona pari pangu patikamboisa carton. Takazona rimwe rapa kitchen rimwe rapashe. Saka unofana kuti mbichana diti. Saka iri paketi wapedzawo unozako kurirasha. Urashwa piko na washandisa. Kudoni. Aiwa. Telet. Kwete kwambiyava yenyu kana yapera. Mtere tusaise mudonda diti. Some toilet. Kushanda kakanaka. Shandisa udozokudza unoita sei kana kudzwa yamba ne clear hanzi lotion. Mafuta kuzora kumeso. Nemuviri wese. Anonuhwira mambo mazwa ere mbwe. Ya chimbosiya izvo pasi utakure ropa tione. Neni ndoda kutozviona for the first time. Isa pasi izvo. Uzvibata wese. Wow. Ropa. Ichinenge chamai ropa ichi. Chamai ropa. Wow. Wow. Sa ichi chiri mujobi. Mai ropa vachena. Sefiyo inoda kuti wachayambe dzigare dziri smart. Yes. Wow. Ropa. Ropa. Chasikira enda padhuze. Ropa. Indari kubuda mavidhiyo. Yora ropa. Ropa. Wow, ichi bhurugwa anozokwana ere pa mechokwana ere. Anokwana. Anokwana. Oh. Chipendi. Ndechemari. Iwe. Iya zvakanaka imi vanomwarika. Eso. Chapindira. Yeni katoni. Tauro. Tauro la ropa. Hecho. Mbuya ropa. Wacha. Mr. Pep. Mukabata mira ikoko tiratidze kuti iwe rakakura ukuratidza resezvo. Unokwana karopa. Chimboita isembo bereka itoni. Chimbo ipa muropa abo berekwa na mbuya azvo toni. Hembe dzakanaka dzonomwari. Jealous down. Anzisa. Ropa. Padzo. Gadzisai tauro. Ariswedereko. Swedereko. Yes. Ya, awoni. Izo. Totodhana icho. Ropa. Ropa. Tamara uya patizokati ropa. Ropa chena. Tune ropa. Icho. Mwana chena. Ropa. Uberekwa netauro idza. Iwe. Network sutu yake iri bheke iri inantozi kuti munei
ndakangosvika ndikaritorao ndakasvika rava kuharare munzimuwo uri kuharare akatotumira izvozvizvi ndibatsire mvura saka mubheke umu toda kutoonawo tese tichiona kuti zvakamira sei ichi chii chichi rakavhara hatitangei charopa gaisi charopa zvimwe nhasi vanhu ndiropa uyu ropa yakanzi today hembe yamaingisa handizazviona today I want to be a princess. You want to be a princess? I want to be a princess dinosaur. ndiravengi pamwe ndiravengi kuti panguda ndivengai batsai vengai chipendi charopa ropa anombochena veduwe muchiuno ndimupi imba muri kubata ikoko chidoko ikoko ndikoko ichi ndicharopa ichi ndisani mairopa hembe dzakanaka dzi mairopa yaka ndeuyu achisi mwana munhu mukuru biaropa kangomirira ichi ndechamairopa ichi ndechamairopa ndechambuya ropa iyi unokwana here ichi gaisi asi kuti design ndeyamairopa design mbuya ropa icho ichi chii ropa ndecharopa yematresi chimboshandira ndicharuikira ichi ropa vazinotopfeka nechitrausi muzasi mai dzimwe hembe idzi ndedzenyu maiwe ichi ndezvebhabhis ende zvoda munhu anochena izvi mani zvakachena vanhu vamwari ishi mairopa kana mbuya ropa ropa igezi zviri kunakidza mbuya ropa ndire musikana ndira mucha nehembe ndiwachazadza hembe pana bhati dzirimo chindi chemwana ichi wausa ichi ndichani chitrausi choisa kwavengi ira ndofunga mairopa chiti chisketi pai mbuya ropa isketi geizi isketi chiti yamairopa pfeka kadai kakatodera chakanakisa isiketi utonga majaivi chilegini iri gezi kuwa muchina dzamairopa iri gezi chingurisa mirira yapa muda maketeni maketeni pawindo makatisira maketeni imi gaizi maketeni kaimi repawindo vanhu vasakuonai patekisaidi kuti apa equality maketeni acho mbuya madi kugadzisa bodo iwe rakanaka todaona iripo keteni uriona keteni rega timbodisa apa keteni side by side maimwana
kitchen rimwezve batai Mai Ropa. Oi 2. Ndiri pamwe 1 zveni. Ai. Singorembedza kudai rembedza. Rinodhura keteni quality. Jira racho nazova kuti yes Mai Mwani. Hei Zimbabwe toni makitchen Mai Ropa. Hakuna ndichauya amungambokwani ndochimbambamba chavanoda icho. icho chichani kwe Charopa. Tinga kuna ropa chamunomuchita sei Charopa fadza. Vengi. Vengi unodzora chichidera padzaraita guru unodzora uchiendeko Vengi. Vengi tipoti paitoona kuti Vengi uri kuwanawo zvakawanda sei apa pavenga venga iyi mboisa apa venga itoro Nombochena. Iwi. Apa akanaka matrauza. vengai mwana iwewe wochiuya hazvo chinyenga musikana ko unese ndezvako zvezvozvo Wachirora hake. zvakobata Wachirora hake. Mucha. Oh, Mucha. Nice. Oh, Mucha. Take newe shamwari. hembe dzizhinji zvirikukwana hembe zhinji zvirikukwana iwewe Ropa fadza. Nice. Ropa wachena. Very cute guys now ndatonzwa kuda mwana musikana guys mwari tipewo zvemwana musikana ndokumbirawo very cute zvaropa siya pasi Zuva riri kuita chitenderera. kwatiri Yay! chauchachi aiwa wapindi mberopa wapindi apa Ndiraropa. nechasiya chausha Ndecha Mai Ropa. Abuya Ropa wapindi. mberopa wapindi Ndecha vasikana. Mai Ropa vari kuchena. Mai Ropa. Furai tione. hatina kutiswa nezuva Koropa mukambomubvisa pazuva. Paribo. Regai nimbodaiwo. Ndaitira pamwe zuva. Ndisina kutarisa zuva here. kuti yanga ichibuda ikataza zuva ikadipa Ya iribo. ichi chansikuziva kuti chiichi chinenge chine masaidzi futi Zvakawanda izvi. haya ndichokudya godo tatone godo Mai Ropa votodarika vanhu. Mai Ropa ka mutombodadira vanhu. ropa fadzo. wow kari cute futi ropa ukumbia ropa Mai Ropa vawana hembe. chandowanikwa akakameuti kanokwana iwewe kumwana akasingakwanonesa kumwana saka Rekumusangano. Ndirambuya Ropa. izveshuwa chitora iwo Mai Ropa. Zvimadhirezi zviya. Mai Ropa. Futi. Kari smart. Venga. Ropa fadzo. Ropa namai vake. Ropa namai vake kana. Chero Vengi matrauza mawanda. ndokunga ndichipamba hambe uchienda kunani Vengi. chitika mbechodii chokwana here iwe zvakazara zve Vengi Vengai.
Cheche ndiye mbowina chepi chewait. Ndiyawa. Saka mama wake wanokwana ichi. Mama wake wawina. Ndi uya wina chewati icho. Saka ichi ndo pani? Mama wacho. Ropa. Ropa kids. Mairo. Chakanaka chunji. Ndochipani guys. Obvious kuna Mai Ropa. Choda mucha. Hello, maswera ere vazaya. Zambia. Zambia. Ndiana menoti ndiani blessed and chechipi. Yewo. Chimbambamba. Mai Ropa. Uchekera masiketi chimbambamba. Yeah. Iri rakuenda kuna Vengi. Woza ana kana chitopu. Anongoita zigura chinga. Ndecha Vengi. Toisa kuna Vengi kandizvo. Ana kana chaambowana anongogubuka arimo. Takumisa uko. Woza ana chanacho musoro. Vengi. Takuisa kuna Vengi. No. Asi Vengi. Baby. Ndicha mucha net. Mucha. Even vengaita zvake but shoda Mai Ropa. Ndochisa kuna Mai Ropa kana. Isa kuna Mai Ropa vana juice. Shoda na Vengi. Mai ndakuti no. Togofizika. Vengi racha riperera kaita sei. Ndakarondiwa shema. Chino chotogwadza. Aiwe. Mbuya Ropa. Mbuya Ropa. Yeah. Chero nasi zvavashanda kaziya rinombotouya futi. Anogurisa ikoko. Mai Ropa. Mai Ropa munova nadzo hembe. Iya, Mai Ropa izvi zviwana izvi. Zvakanaka manzo. Motogwinya kuwacha vasikana. Nekuti pingi, pingi manayo. Zvibhurugwa iwe vakakuwanzira zvibhurugwa. Tikoona uchimisa zvisina ropa izvi. Mozotukatapedza. Ngavaita usimati zvapapwa nhumbi dzakanakisa zvisingaiti. Chandenda confusika ndokubvunza ndodini. Mai Ropa. Mai Ropa aiwa zvaita. Ropa. Mai Ropa mazviwana shema. Dai mapa Mai Ropa iro. Soti. Vazoisa mukati mezvimadhiri. Soti aziti ungoda kuti vavite chembere nezvigwiro. Auzodzora kwaro. Oh. Yes. Chimbamba. Yeah, big loaded. Vengai. Iri unokwana straight away. Iro kai. Ndosizi yake mai. Vengai. Mbuya. Ropa. Sukuru uchenya kambuya mozviona ere? Tora iro trouser. Tora icho chimutrouser chosvibidzwa cho. Papi. Kuna Ropa ko. Kuna Ropa. Bora ichi. Ko ichi chikaenda kuna Ropa guys. Chakanaka ndizi? Chakanaka. Ropa. Mazangu. Indira Vengi. Look at this. Look. What one is nice one. Kavene white. Acho mfita straight away. Ka white kaya. Ka white. Ai. Ngwani ndoda upenyu ngofuma ndapinda machene. Ndotohuda. Vengi. Ripped jeans. Amona kana kazoirwisa style yacho. Chiuno chotogwadza nekukota.
ichi chindakusa kuna ropa Ropa ichi ndecharopa. Anocheka Vengi. Yes. Ichi ndikanimbona ndodecide choenda unani. Yes. Mai Ropa. Ndichavanyimira izvozvo. Asi chinorumerechi. Chine pingi. Chine pingi. Ya musanongopfeka vanarume. Ngachinde kuna iwe. Zvauriwe. Ugotiza pamba. Nekuti wachena. Mbuya Ropa. Nomutarisa. Tochisa kuna ropa. anokwana. Kuna ropa. Chiwomba kwazvicheresa. Kura nacho. Nokura nacho. Ropa wana hembe na mai wake. Unopinda topinda Chando shamwari. Vengai. Vengai. Awa. Upinda. Apindi. Saka kuisa ukufu. Cheka kana kuti Chengetedza kuti ropa. Mai Ropa wanambona chijuzi ka. Ropa. Shonga chinde unambuya ropa. Mai Ropa vavi awano. Mai Ropa vanawana juzi. Nati ndechambuya ropa. Vambowana cheyelo chiya. Chidzirezi futi zveshte kuti. Auya zviwana uyu. Vanhu vanopfekerana havo. Ava vanenge vaiona kuti design. Hembe musikana. Design acho mbuya Ropa ese ndiye musikana ndiye dzidoko. Vanopfekerana ava vanhu. Amenawo. Pai mbuya Ropa iyo. Ichi. Mimi musada kutipa miedzo pakati pezihari. Ndecha Mai Ropa Chitoko. Vangasateerwa here. Vasikana iwe. Yawe. Yawe. Iyo ndechevasikana ichi chavakuwa Mai Ropa. Zvinhu zvakanakisa guys. Zvakanaka. Iwe. Zvakanaka. Ya, ane akachena muja. Guys. Ropa kadress kakanaka. Iwe. Zvakanakisa chidrezi. Wow, muzukuru muchachena. Wow. Hey. Zvakanakisa. Anokwana tenisi ndiani? Amufanire Ndumuja. Chitsoka chidoko. Ava muja ndiye anotomboketeketa. Vakambozamira vanotoziva kuti vanopfeka saizi ani. Kuti dzakanesheka saizi. Dzakaenda dzisaiji 1. Gumbo 1. Dzafana dzakapesana. Ngokusiya kwakati. Kati ndosu anofana kudzigadzirisa. Kana mudzi idzi bhinzi. Akuwa bhinzi akupa bhinzi. Moisa pasi henyu. Zvitsawo zvaropa. Dress ya Ropa. Ropa nacho kufanaka. Ropa. Zvakanaka. Vhiki racho garichipera mwari. Rakaloda kudu. Rakaloda. Mucha. Agai vatorewa. Zvaitwa. Yamutendi to. Zvaitwa. Yeseo Ropa apa. Bila nemsimutse. Ropa. Eda kila ana utapupa ake. Ukudise mvura avura do ndiye. Wenda pupa here. Ukudise vando bika sadza. Asina mbupuwa mapambere. Yamukazika. Iseo hembe dzake pasi. Ise hembe. Ndimise chibatai mimi. Yebo. Chibatai. Ya? Kudai. Ndouya. Ambika ndimune zvikunwe. Tawa tinsi. Ndikutotenga. Yomira here. Nemasimalenzi. Tarisai kunoku. Mira vatangwa pizza. Ngavatarise kunoku. Hanzi tarisai kunotangidzai.
tangidzai Tangisai. makatasawo ndiri kubva kutenda uye chitange mire mbiya atange auya atenda uyai mutange matibatsira kutenda kwavambika mundotukwa here muone kujaidzai munovajaidza kutenda masamarenzi imbomirai ava atanga vataura mbiya dembi uyai mutaure zinzo tinotenda zvomati panhumbi dzokupfeka sipo yokuwacha tishori tatenda neyambo tasununguka mwoyo yedu kusimbati ufendo ngewava asi nhumbi tadziona dzakanaka zvinotoyovedza nemunhu wese kumanyira poto Murume ukomblena kudeni. Swidi. right taura chiva mutaure chinzi ndiri kubva kutenda masamenzi mandipa zvokupfeka kubva kuno sipo kuno mafuta kuno safa kuno furawa zvese zvinonga zviri papapo notauro romuzukuru wangu nizvokupfeka zvomuzukuru wangu pamwe peneni mwana wangu mukomana anozwi Vengi mwana wangu musikana anozwi Mucha ari Mai Ropa ndinokubva kutena wemu makatuma sisi cheru vakasiya basa ravo hapana anomwe wakanaka voda ndisisire cheru vakataza kutengera mai vavo vakataza kutengera baba vavo vakavya kuri inini chirikazi mwe wavo ndaugari ndako ndinobva kutenda tatavigirwa zvese ndozvokubika pachoto zvese tiri kula tisafema kudarika Zvirubuda. tisafema kudarika ipapo mazuva akaona takahonda izvi tafema tatafema tiri kupfeka teichenawo ndiri kubva kutenda maita zvokwatozvitenda satada kuzoona machinja manje mbombopfekawo zvakabva kuvanhu timboona umbopfekedzawo ropa zvitondido handiti tichiona wakamupfekedza zvamupfekedza muzasi umafanira kupfeka nechibhurukwa handika sangomugadzika directa zvibhurukwa muzasi imomo zvitrauzi wanazvo uchiwacha uchisawo zvidhirezi ndoda kuti usharapa ugomupfekedza izvozvo wapedza mombopfeka kamapfeka topozina mabhidhi achidada handiti right dzisai zvinhu zviri pasi chikati